Gone away, yeah. Put up a light off your friends, then we pass away. Gone away, yeah. You are there, so to take them tomorrow, you gone away. Gone away, yeah. Me feel it for you, cause a reason we are there. Gone away, yeah. Gone away, yeah. Hey, yeah. Must asleep, somebody working. Icho madokwane ha unopedza mfano wangu ndiwere wakanyora chuniri mfano wangu eya zvemurada kokurada akatirwa ngoma dzimukuru wangu kosa dhibhe kamadhesa aya ndaidzidza kufiyo kundiri kuprimary vanoita ndedza kuti papukani vanombodzokera mangu machuni ekujamaica so akanetsa ekutira kuti chitakasora ndiwa gwani papukani ehe kandamanzwa ndine zvindarehwa sauro oh kweyo ndoipiyo nai kingman ona katimhiro rinenge riri kuvhiringikero yatsotarisa uone Iwe kaiwe, usade kundigumbura wazinzwa ka, ndinogona kukuvhiringidza panapa. Naimi baba imi makadokwana here imi, he? Manga muchida kuti inini ndidoite sei, he? Iwewe wapakurira madzibaba inokisadza kuti zviite sei, he? As if that was not enough, wavaisira zinhende renyama rakatoenzana nerawandisire nini, unurudziwo wowo, he? Unurudziwa unenge uchida kundiitira. Naimi baba Bridge mai, ingawani ndimi nogara muchidoparidza kuti chakatanga itsisine rudo kozouya kunamata. Sandizve here? Saka tsisine rudo zvamunohoita muchinyima ndozvipi izvozvo? Iyo mukadziwe, usade kunendera mberi wanzwa ka? Handidi zvekukuvhiringidza murodhi munomu. Last week takaenda kumba kwamadzibaba Inoki 1, tikasvika kuchidyiwa chingwa chine jim nemajarini. Asi havana kana kundiedza. Unomboziva here kuti kunyima mutumwa waMwari tiikoko kwawakaita ikoko? Imemerero dzaka wakatozvitakurira ipapapo. Haiwawo zvamunodopenga wemi. Murume mukuru hamudonyarere. Ndizvo zvamunongongwarira izvozvo. Madoko, hona bundiro madoko. Ndubu ripi roro sauro? Haiwe mfane wechanga muchanga mhani iwewe. Inde vakanhu usingagone kuikona maiza sichas waiziya. Togona kutora mari apa katikatorara takudya ngeke mfana wangu waiketa. Haiwe murade wepusaka iwe. Handidu zvinzwa izvozvo kana chingwazoraga. Unhu upo donditira iwewe. Iwe mfana yo focus wanzwaka asa udidoro here ndorida doro sauro especially muzambiringa baba takanoisa ma eyes kudai nekudai tobva tatenga midhego aiziya takanoigocha maiziya makanofonera katariroka indakanofonera mai moze hatati chipedza mukoma wangu aiwe mfana yo putseki mhani wanzwaka usandipumukire panapa seiko uchisiya nyaya yatete chitorewa kunonhongana netunyaya twako tisina basa wakuti takarasima nezvinyaya zvako zvekupenga panapa iwo hausi kuonere kuti murume nemukadziuyo vari kunetsana havasi kuwirirana kapo kasauro vari kunetsana saka zvinei nesu izvozvo ko inini ndakakuudza kubva kare wani kuti kana tichinge tatenga hukuka inini unondipakurira chidya kana nezvemukati zvese asi iwo wakatongobika ndisipo cheteka disaster unondipakurira banda uku ufunga kuti zera rangu rineri ndingaite basa rekutetena mabhonzo manje nini he? Saka zvotaurigwa murodhi here izvozvo naimi baba imi? Ehe ndizvozvo. Iye mbwa inoroverwa payabira nyama ipapo. Tikasa kutsiurai munoenderera steric. Last time wakandibikira mbeva tiri kumusha uku. Asi nini ndakakudza kubva day 1 kuti mbeva inoiswa sautika kusvika musi uyauya wakokonyara. Asi hauna kana kuda kuteerera. He? Kundibikira mbeva inotesta segonzo so. He? What kind of witchcraft is that? Wakuda kurambwa manje. Because kana kuri kurova. Ndamboedza uri nhina hunzwe iwe zvino hamudonyare kutaura zvembeva munhu anozvita anonamata hamusirimi here munogara uparidza kuti mbeva dzakanyora he bwe hauzvizivi here kuti mbeva dzakanyora ndokuti ikoko saka kureurura ndekwei he sei paine nguva yekureurura kumasowe handiti kuti titaure zvatinenge tatadzira mwari here he saka chakaipa chii kuti kana kuri kudya marimba ndodya hangu marimba kana kuri kudya mbeva ndodya hangu mbeva ndozonoreurira hangu once vabereki wagwan aikaka ndimananiko imi zvikomana imi ndingakubatsirei nei pano murada nguo isu hatina hepu yatinoda kwauri kana chingwazoraga wanzwa iwewe ndiyo ngatoda hepu yedu handidi zvinzwa izvozvo he ukuti chiiko iwe mfana iwe uya pana panimbokudzidzisa mbichana no baba musatye zvenyuka pombonokai ini ndinonzika marriage counselor chikomberaka vandinava vandi assistant marriage counselor mabude takaenda maiziya baba kana muchiti muri ma marriage counselors munenge muchirevei uye zvamuri kutaura izvozvozvo zvinei neni mudhara ndanzwa kamuchita kunge muri kuitisana tumakakatanwa naamaya vakava muri kuratidza kuti hamusi kunyatsonzwisisana ndosaka mandona ndasvika panapa kudai soka
Assistant Mabude, over to you. Mnaona zvazvinoita kamukuru ambwa. Isusu tiri mamereji kansela manyama zvekudaro. Ende tutozikamwa nyika yese zvenguva ineyi. Musatione kudai so. Isusu murada tichakupai kansela nekuti muchanorirana nemoko renyu kumba kwenyuko zvekudaro. Mabisa nyama muri kuchema asinia. Njange mauti pakabikwa huku ka. Munopiwa chirongo chese. Munzi pakura nyama yamunoguta dead. Ha, shuwa here varume. Ndokuno kutopakurwa chirongo chese chenyama. Saka maofisi zenyu ari kupi nei varume? About that one kama kuru waniregedza ndinyatso kuyunanganisira eka logistics dzacho namafambira adzinoitaka. Then it nema offices kakunyulenda suko kako. Then it nemamwe kakudebben mukangosvika papoti yekudebben ka mukangoti murida kuona boss trip uchete vemabhebhi aiwa munondibata ipapo. Oh ya. Vari kureva kuti boss trip uve marriage counseling. Ikoko ndokwatinowanikwa ikokoko. Saka nai vakuwasha. Munoderewe here kuti kana tichida kudetigwa kwecounseling yacho iyoyo tinodofanira kuenda kuDurban kwesoko. Ima mudozvionewo kuti hazviite here izvozvo. Aiwa mai musanyanya kutya zvenyu stereke kati nema special offer tiri kuita mazuva ano ka. Saka tinoya kumba kwenyu katozviitira ikoko zvese bho zvekuti maiziya. Mukadaro munenge madogona vakuwasha. Nekuti handawa nekushushwa nekamurume kari panapa aka. Munovona henyu imi. Iwe. Karume ndiani iyei, wakuda kundifarisira manje. Kutonetsana kwacho kwamuri kuita ikoko ndokwatoda kupedza murade. Asi assistant ava havasi vachiri vadiki ravo, vakatokwalifa here kuita basa iri? Madoko anhu vanopedza ava vaudzei assistant marriage counselor Mabude. Orati enzwe munzwe kamhodzana murada. Ini ndakapasa grade 1 ndakabhera vana vese, ndakabva ndajambiswa kuenda grade 5, ndakabva ndabhera futi vana vese, kwatononyora grade 7, ndakabva ndaita 4 units. Nda form 1 ndakabva ndaenda kutoilet ka, ndakunodzoka ndakabva ndarasika class ndikapinda muclass yema form 4. Apa vaitonyora exam, ndikabva ndanyora exam ndakabva ndabhera vese futi. Saka muchindoona kudai soka, ndine 15 years ndakunotsa 16 but ndone degree ipapapa. Inga zvenyu assistant Mabudi, inga makakomborora naimi. Saka nyore address yedu pasika. Teni munhu yemangwana akatoita masessions achona. Yesaya. Levo pandi levo. Sagewe. Kuti chigo iwe. Mukono kuti chi empress. Ndiva ndakubatai muromo ipapo mukwasha. Handisi empress nditori mukadzi mukuru ane mhuri kana muchindiona ndakadai so. Ende nguva yerebesa ndokumbirawo mari yangu please ndoda kuenda. Ndiwo zvacho zvandoda kuedza kuexplaina kana imi. Chigo. Muche explaina chigo nai mukwasha digosi. Ngonipai ka mari yangu nai. Ii nguva yerebesa mana zvichaite izvi. Imari iko zviya sistrin. Sive roti mari yangu imari musada kundipusisa mukwasha imimi. Mari yangu $15. Makauya zvakanaka akakumba uku mukati ndikupai doro. Mari mainoya nayo but nanhasi musati mandipa kana cent. Munomboziva here kuti doro harina profit iri muchindiitira mashura neminana zvamunondiitira izvozvozvo. Ipapo ka muri right sistrin. Mari ikai yani time. But munoona chii chinonetsa sistrin. Ndechekuti pamwe pachona taita katonyora mahit song maize. Tichiti achaputika totrenda. Kwati anobva angoirira mumarokesheni, saka bundo inotoriwana papi. Kutrenda kwekudi kwachona, makazotanga kuimba rini imi mukwasha imi. Haizi nyaya yachona yekuti ndoimba zvekudaro pasini yacho. But masini achona atinenge tichiedza kubatanidza, angofanana nemachuni maizi. Oneka impress, ege ndideso deso, nikangotora cup class chete, mari yenyu ndouya nayo ndobva ndangokuti ndo. Inini zvangu ka, saka ndouya rini. Musatya impress, imi mirai ndifukure fukure masini angu. Mangwana mupindira, totongo imba songo yachona ndirwadziwe. Iribo. Naiwe, kwa umorese vanhu here, sekuchida kupa baba wako ava zvokundituka nazvo. Ndopa vanezenge vave kuti ndakakujaidza pai. Ndakakujaidza kupi inini naiwe oshomole? Modzi, kangori kasimoti chikepi pandapinda nangonoge muri busy namurada, saka ndasingade kudisturbai. Wede mse modza, waya se murada, how dear my things. Aiwaba, iwe oshomole, chiko newe iwe. Musoro wako wakatodini chaizvo iyoyo. Uno mapomo mpomo rero akareka kupunzumira kutore bamusha. Ndakaunyepa kare kare kuti handidi kuzwa kuti uchitora zvichisataniki paumba pangu panapa. Watanga ka? Nhai baba oshomole. Seko muchibva manyanya kugara makagara mwana wangu uyu bhamba so. Ndosaka asingamhorese kana akasvika panapa. Nekuti anotoziva kuti akangokutaudzai chete munenge makutomupopotera. Munobhohwa apa. Honai. Kubva chiite henyu kamune yavasikana. Hona ndiyo nyawa. Rerera marereyo munoda kuita. Hamena ikoko.
Anyana anichidoma chokwachivi. Kwanga kuri seko kusukuna yakatsukunya. Hakufashi kukubhoho kumodza. Matichatsva kuti tisa zvinhu zvatakaita kurada. Gayai. Ah, vanopenga here? Vari kuzviitira iko izvozvo. Munopasa sei manje? Ah, mene vanofuera chikoro modza. Ina ndifuera chikoro ini kana chinge mazoraga. Zvese zvatiri kuita term ineka nezvese zvatichaita term 1 ne term 2 next year. Ndakutozviziya ndakazverenga kare. Saka pandikutona sekuti zvetem ineka, handikuto waste time kuenda kwandikuita kufashi. Ndanotofunga kuti ndimbotsvaka kapisi ningiriki ine maiziya. Kusvika December ndozotanga kuenda kufashi next year January. Ah, pana chakaipa mwanangu. Kana uri kutogona kazvinhu zvese zvetemu ino saka unoendereye kuchikoro kwachona. Tsvaga hako kana basa utitengere shuga. Ehezve, ndonyaya chona tikutaura nezvaiyo modza. Ipapa apa ndatotaura navachikombera musuno vachitevana nekabasa kavainako kaoffice job. Saka ndenda kutombonokia kia zvangu ndiri koko kusvika December. Kana zvichiita. Chikombera? Asi pano mumwe chikombera wekutaura nozvachie ndisingaziye bakano ndiye chikombera yetinoziya tese. Naimi, shanje dzenyu pamwana ndedzeikwe mimi. Seko muchita semunoroya naimi baba imi. Imi profesa, endai henyu kubasa kwachona, ndine mai venyu ndadaro. Yes, aya modza. Haa, muriko. Bende mbombo klazi. Takaenda, mabude. Okay, okay. Saka tell me this. Munorara makavhumba mirana here kuti munorara kwake kwake? Tinovata takavhumba mirana kana ivo baba vachinge vachida. Aiwa kadzi mai. Musatambure muchidaro imimi. Ingatovhumba mirana wani. Okay, okay, tell me this. Munofuga marangi zvakaita sei? Tiite tikwembwa here? Matwini hwani here? Kana ari matwini hwani ani ndinokuti munoshandisa aya anoungana ukona here? Kana kuti mastandard aya kuna chipenzu. Ukunzwa mufana wangu? Naya dzimai. Kakakwana here kamunhu aka? Ameno regai tigowa. Okay, assistant mabude, tinoshandisa kudhare maraga aye. Okay, now tell me this. Kana mauda kutanga kutamba, ndiana ntanga umwe pauti wenyu. Imi amai mimi, amarara makapfeka masaga mudhongero marangishe mimi. Ah, damn it. Zvim bedroom mangu zvineinewe izvozvo. Ye? Iwe munhu wakudharewe. Ende wewe uri assistant ka. Tiri kutoda kutotaura na chef wako avava. Kwete wewe. Shut up uko man. Aiwa, inzwai munzwe kanhai makuru wani. Munofanira kutaura na assistant mabude ka. Then mopedza navo kana muchinge mapedza navo ka. Iwo assistant mabude ndo anozoita handover kwandiri ka. Ini ndobva ndapedza mutambo ka. Asi hamusoda kupakurirwa poto yese nyama here nhai baba. Haa, ndinoda hangu. Asi. Hapana zvekuti asi apa murada. Iya ndokuitsaika, ndoku canceling light. Then kana tapedza, mozoita main canceling yacho kuna boss wangu apa. In fact ka, boss, over to you sir. Right, apa toda kuita practical one theory handitika. Saka theory matopedza kana assistant mabude. Saka apa taakupinda ma practical handitika. Inzwai munzwe baba ka musiya watakasangana handiti mainetsana nemukadzi wenyu nekuda kwenyama here. Saka ndizvozvo handitika. Ndizvozvo chaizvo doctor. Right, yeah. Ndiroda kuti mubike nyama yehuku handitika mubva mandipakurira 15 mapieces enyama handitika ne 5 maporona. Ndikuda futika muha mandisira magaka mambishi akachekwa chekwa kuita tumaringi ringi ka nema onyeni acho akachekwa chekwa kuita tumaringi ringi ka nemadomasi mambishi akachekwa chekwa kuita tumaringi ringi handitika motipakurira theni dokta mabude muwapakurira futi nyama handitika munowapa 10 mapieces. Saka tichadya theni tobva taziva kuti wedem sei bhosi pamwe nyama yenyu kanenge siri tenda murume anoita hasha makamupa nyama mbishi saka action mauto handeku ichenu kwatinokanga kanga tsaiwa. Aiwa, mai munobika imi. Kandi munokanga kudai so. Vanokanga modza vaivai. Kweni dokta kana chinchitongorwa 10 pieces ndo ndasiyana nazvo. Vandatozongerekana naro wa 23 pieces pedi popa yapa. Kunzwa mufana wangu? Izvi zviri kwezvi. But wazoonere nai madokwani kuti timhuri yere razonakirwa zvekudaro. Ko vanorambira nacho ne vanorambira. Ko ndubu mama pu here murada? Matosa paroga here? Kudhara iko kwa baba. Azondivhunza akatsaga uya zvikanzi imari dokta ndobva ndati 50 US kandakanotarisa kuside ndiri serious. Ndazongoona kakanonyundura bundo akanondipa waiziya. Hamusadaro zvesauro. Ko hapana zvanongaitochikatsaga uya kuti madokta anogonongora amwe akaenda. Hapa tahwina apa mukomo wangu. Tahwina jembe, tahwina cool splash, tahwina ndubu. Tiriko sauro. Aiwa, tiri mageto style nemufano wami. Usafa wakadhibhaka. Saka ngati tidha takanorova mudzambiringa waiziya pedu paipaka takanofonera tariro namai mhozi waiziya. Alright kasauro, inzwaika, tisaita tidhaka, madima gara mango ndichi dha, then tobva tazoti dha. Dha yekuita seko kwacho he? Sauro mukomo wangu, musanyanya zvidya mwoyo wenyu stereka, hapana nayakanyanya stereka. Kangori kasimoti chichetike kuti nini ka, handama rinorara kuseruke dhoma iziya, saka gara mango ndisoti hangu ka 25 kangu ndigare ndaisa paroga. Aiwe mufane, 25 yekuita seko kwacho he? Usada kunditira dzungu dzungu pana pandinogona kuvhunga neglata ukanovira uko damn it. Sauro, asi muri ndipa 30 kani.
Wara chukwa cho ndi pinte cha finduru wangu mabude. Ayo mfana yoka usada hundi kurisira msoro sinabasa resap. Dokta ndiani pa utu wedu. Anditi iwo uri assistant here inindiri dokta. Saka tirikwenda kuma shop suko ndakano kuitira mudzambiringo wako anditika. Ndobva ndakupa 300 bond wobva rova pasika. Kana usingade ndezvako izvono nomhangara kwaunoda waiziya. Hai nemanje mukoma wangu sauroka zvekukurisira musore zvino zvanisingade manje. Ndozvendera kuPortland izvi. KuPortland kuita sei kwacho? He? Ndinogodira marori matatu ekwikisend kuPortland kwandakazvidira-dira zvimurada nguo. I will scatter everything murada kana chingwazoraga. I will turn everything upside down nokuzvinzwa. Sada ndiedza ndare yapfaya iwe. Handidozvinzwa izvozvo. Ha, izi kana madoko ano holani mufano wangu ndaitotamba newe zvangu ini handitika. Chirega ndikubatise kaka 20 kawaiziya. Sezvo ini ndiri muridzi weDuke ndobva ndatora zvangu ka 30 takaenda mufana wangu. Kama mana, ndati 25 one. Haiwe mufana iwe, okay ngatisangane pakati. Ngatisangane pa 23 ini ndobva ndatora ka 27. Okay. Habo. Imi madzibaba imi, idosumuka ipapo tiende kunovata uko. Ah, kunorara kupi ikoko? Ini ndine munamato wenhanhatu wandiri kufanira kunobata uko. Munamato wenhanhatu wekudete seko nami murume mukuru hamudonyare here ipapa. Iwe hauziere kuti munamato unokosha. He? Kutoti udye panapaka, kutobika mapisi ese enyama unobika ayaika. Kunamatira kwandinoita vanhu ikokoko. Asi vana dokta vati wani tinodofanira kuwana nguva yekudofadzana mubedroom. Ah, unopenga iwe. Ndizvo chete zvabataka izvozvo. Kuzotaurwa naassistant mabuda unozvinzwa here? He? Hanzi kana uchibika nyama. Unofanira kusiya 3 pieces paside dzekutesta dzababa. Then kana wava kupakuraka, unofanira kusiya kamunya paside kababake kuzodya mangwana makusini. Ende hanzi murume akasadzoka kumba unotofanira kakuti, sorry henyu baba, hamuna kudzoka kumba nezuru. Haiwawo, munongo humana imi mazviwa kupi izvozvo mukwana imi baba imi. Hanzi naDr. Tripusi, amai vanofanira kudohwikwa mumba munomu. Kureva kuti kumasowe kundinodofanira kuti hapangu pekugara, panoti my profit. Ah, Impress. Unema kuditema nemakeni pakazara vanhu manje boyiri. Eh ndatokubata ibrugwa because hamunzwe baba imi hamunyarike ndipei mari yangu toni. Ah aya mahwana. Shit. Ndoita sekwa. Okay inzweka Impress. Zvandakutoita ndakutongonotengesa sound system yese ndobva ndangokubudai. Zviri kumboreve zvauri kutaura izvozvo nhaiwe. Ndiri kureva kuti ndenda kutotengesa tenesi yangu yamona pamusuo apo. Ndobva ndakupai mari yenyu sister. Yeso zvimatenesi zvakaora izvozvo nhaiwe zvinotengwa nani. Wakakwana here wewe ndipe mari yangu mazizino anenge mbiti ndambokuruva mbichano wakajaidzwa stereke. Ah selector man ndibatsire okani pane munhu unditema nemakeni kana kunoku. Eh nai vakomana chiko chiri kumboitika ipapa chiko chiri kumboyatsetika imi sister wechisarad boy here uyai kuno tione. Imi mukwasha kasikai kunyarara manzwaka musapindire nyaya dzamusingaziva kuti dzabva nekupi. Eh chiko nai vasikana come down munokuwadza munhu yanditika haikona kuita faninga so imi vasikana imimi. Imi mamusikuziva kuri kubva nyaya ine kwairi kuenda saka ndokumbirawo zvangu kuti musaipindire endai henyu kwamanga muchienda. Aiwa inzwai kari nai sister inga madhara edu ana mutukudzi vakataura wani kuti ngoromera harina zvarinoshandaka saka haribatsire maiziya. Eh musiyei mujama uititaureka handiti maiziya. Hapana izvozvo ngaandipe mari yangu. Ah selector man. Ndibatsirewo kana. Une Impress wakundisungira makopirates esong isiri yawo. Zvinobuda here izvozvo. Toimba sei amana. Okay regedza tidai so handitika. Eh ndaandisina kunyatsozvinzwisisa saka regedza tinyatsita ma introduction achonaka. Ini ndinonzi Dr. Professor PhD Chikombera handitika. Eh ndiri ku marriage counseling uko handitika. Asi futi ndinobata kandiri kuvarwere wepfungwa kundiriko futi. Nevava vane depression ndinobata futi ndiriko kumaiziya. Ini ndafara nekusangana kwataita pachikamu chino handiti ana mai nana baba. Hii muri dokta nai. Oh, dzungu. Iwe ane dzungu ndiani yeye. Ndidzoke ka futi ndikubate brugo hakuda kufarisa. Hako ini ndamboti kudiko naye man. Right. Sematauriro andaita kuti ndiri marriage counselor. Mudokta wangu mundasangana nengwere dzakawandisa handitika. Dzimwe dzemulonyeni dzimwe dzehurungwere dzimwe dzima Birmingham handitika. Asi handina kana nyaya hwani yandakasiya ndisina kusovhaka. Saka pakutoretsana kwamuri kuita kauku panotori nechinhu hwani chandacherechedza zvangu ka. Imi sister hamuna murume ka imimi. Handisati hangu ndaroorwa dhoko asi imimi hamunawo kuroora kani. Easy sister handitika. Imi mujama. Hamuna kuwana futi kaimi hamutorina kana musikana kaimi. Haa mafreestyle ndinawo hobo mufungwa Kingman.
Asi chance yekuno bosa ka ndoisati yawaniko. Okay, okay, right. Saka apa manga muchinetsana nenhau iri mairirana nechiyapo. Mukomana yeye akatora doro randaitengesa. Ane chikwereti changu che $15 achade kubhadhara ndosaka ndanichida kumutema tema nebhodhoro. Ngaatotenda imimi dhoku nekusvika kwamaita uko. Okay, okay. Maonero andaita ndipa udhokuta wangu ka. Ngwele ine mari mumba yanditika. Asi haisoda kuburitsa ichikupaika nehasistreni because inokudaika. Saka yanga ichitokwata kubhadhara chikwereti nekuti haizombofa yakaona time yekuspenda nemika. Saka ndotokurwarira ipapa pakapa ndanyebere nhaingwere. Ndofee iyoyo yoda. Mwana uyu kwai ndotomukara rafu. Pati manje kuti ndomunanganisa seika. Ndohora. Okay, okay. Regedza tidai so ngatipinde kaumba menyuka naifa yamana handitika. Saka pano chakupaika free counseling handitika. Mozongoona kuti muchangondibhadharawo sei semunhu wokuziyaka. Sadhokuta wenyu kudai so takaenda maiziya. Saka ini ndiri dhokuta netunhu twake maiziyaka saka kutofamba ne. Okay, dok, ngatipinde yedu asi mari yangu ndiri kuida. Ndokusota impress. Madeta mnyama assistant mabude neuti mazibaba vadobva kubuda izvezvi so madopesana padiki diki. Ingapakaipa mahambi kai saka vavaenda kupa vadoenda kumbonosha vava vanonorara ikoko vachideita munamato yavo vanododzoka mangwani. Saka zvakanaka kaizvi nekuti munhu ndanichida kuonaka ndimi kwete makuru ani maiziya. Inini tinotumwa tumasechendi kwatinofambira afuta tona maclans edu tinoita follow up yekona kuti maclans edu tovabvunza kuti wedding sei saka pasinya ndovachaita follow up yekuna murada inini chatoya kwamuri asi manje mimi hamufani kudza sinya kuti ndambosvika panapa ivo futi vatombokudza kuti sinya yavashanyira ukunzi vamufani wangu. Okay, kose manga musina kudotaura musiya kuti munozodzoka tikatorezoita secret here nai modzi zvimwe zvachoonera iwo mana. Okay, saka taura henyu. Okay, hasi unokuka zvenyu modzi musanyanya kuzvidya moyo stereke akakaintavhiwa akanani akanyanya stereke akaka exclusive. Saka mimi imaonere nyuma dzibaba nemashandize kuchinja rafuta takukanzelai kana kuti mahwambi. Hapana kuchinja pai ndakadova udza kuti handei tinorara asi vakadondituka handa neta nazveini. Manangu akareba sekumbori nai mandebvu. Rado vegore takangodosanganawo ivo vari single father ini ndiri single mother asi ndambodoedzawo kushingirira asi ndadozvikoniwa ini. Hakune type yacho kana tiri kumalebhu kwedu kuti tinotodeza type yakadaro kuti mabeyond repair. Ndakazoona zvakuti kumatoro kablaza kanika kustabhoni kaina kusonika ngudzungudzu but handina hangu kuda kutaura. Saka muchaita sei? Hezvo naimi mukwasi mungagobvunza ini kuti ndoita sei ndinozivawo sei. Nekuti mimi ndima assistant doctor vake ka munogobvunza inini sei? Musatya modzi. Samataura ndaita nini ka? Ndati mandebvari stubborn. Ndakadaro manje mukansela ka. Ndogonopedzera namuvhurira mashanana panapa zvakashaya basa. Saka ini ndakutongobatsira vanobatsirika takaenda. Imi mhodza munogona kuchengeta secret here. Ndogona manga mati. Ini ndongosiya hope panapa zvanhu asi chete. Ndopedza stress yami nayo. Mangwana panodzoka mandebva anoona ngamira dzenda nevasabhi yakura dharadha. Muchidorevei nai assistant mabude. Haiwe baby, wonera kani wewe. Wonera masini. Asa dzese dzayo nadzidzika, ndine nzira kuzipedza nayo. Usanyanya zvidya ko moyo stereka. Pana naka nyanya stereka. Ndohlaini. Hello. Hangwere ngamboyo kunoka mana. Timboona ongirozi. Na mana. Ndehondo. Yanga ri ku Birmingham. Ichibhema chi Mogo. Pa Birmingham. Yomboyo kuharare kunokutombobhemo Pacific. Wara tia bonja kufanira time. Asi munotamba na silent killer kainai assistant mabude. Ezi, ndiwangu zvekudaro iyo. In fact ka ngatisarare panapa iziya. Ngadzira tire mabude takaenda. Ngwere tione show nhasi uno. Ndosazofeka gaba dzinzeni dzekumasowedzo. Hofeka hembe dzinopa. Ndimbogradza kuti nyika inodyiwa serutivi. Plus remember kuti ndiwe kubhadhara. Ini ndiri underage mari ndoiwana kupi. Plus mari dzenyu dzamunotambirisa ku marriage counseling dzapana zvadzinokwana. Ukunzwa mufano wangu. Right. Ndakumbomira panze apo handitika. Ndiruda kuti murare muno manditi mubva mawirirana asika zvandinoziva inini kuti vese vandakambosangana navoka pamadhiri akaita seaya ekanseling handitika aiwa vakawanda vachina vese kavakatororana vamwe vachina ndivo vakatochata handitika. Saka imi mukoma dhigolata musarawo kamuchiita action semunhu wechikomana handitika. Saka iwe Bridget kausabva wanyanyawo kubva wagairawo kunge uchiri mupepa handitika. Handiti tiri kunzwanana hongu. But munozomboita hasha manje sistrani chigi munadzo. Nekuti kudai ndatozoona pepa ikaenda tongonzichi pandi dzvi. Muriko zvekudaro chaizvo. Naiwa handiti zvapera here izvozvo. Mari yacho handiti wandipa here. Saka ngatichirege kutaura nezvenyaya iyoyo. Dhoku vati tiri kufanira kuzivana towirirana then if possible tozodanana.
Ndonya edza ndoda unzwa uchitaura nezvadzo idzodzo. Okay, okay. Ya, saka Empress mune makore mangani manje? Lesson number 1. Never ask a lady for her age. Usafo kaita mistake iyoyo. Iwo une mangani iko nei God? Ma 1. Ndakasiya chitupa changu kurutswa izi. Saka paka ipa. Ende mimiwo futi ka Empress ka lesson number 1 ka. Musafe makabvunza majizi makore awo munonyeberwa. Alright God, chitaura zvimwe zvacho. Ma 1. Okay Empress, andima anzozo taura na chiremba ka, netongo kwate nini kutase kukunanganisa hii, but padzini rachona ka, nutongo nagirwa ni mizu kudaro maizi. Okay, izo shondruku zinzwa. I'm willing to occupy chance, but katofano ombo socialize out in this watch ndruku dana nane mnagaita se, saka let's talk. Andika urugona hapa ngoma paipa Empress, daipa sina big 3 ka, daiku sina dance. Big 3 ndo ipi yoyo, andiskunz wisi sign. Okay, usachi hako. Mwiani nyatso kukutana ngurira unzwisise webata. Handuru kona musu wakabuda chundre kuti pandaka tondera mkoma changara. Ndose mdera kabuda magaru wa ganazi ya kila ti. Hawana kundwela chiti chaka ngumuka chaka cha irisa bata. Right. Ndose mdefu tika lakabuda mafira kureva reply ya sekalaz. Danzi lakatongo vata changara peza masports kare. Okay ndashu nzwa God. But nzwa kasha. I want to know the inner person behind this dirty Rastafarian. Ndozi wauti maybe wakashiba kukunze kudaya simkatu murimu na ribo. And mind angu kukuendesa kubabo onovisu kwa kwa shindevu shesej. Neyongu ndurimu msuoroi. Maya Empress, muri wrong ipapu. Andumukona masina ya kaya. Angu fanana ningu oma maizi. Ndefuti murukona ya kaituwa na jacha ujimateza ya yaka. Akatungu uone ilo jipana apaka. Mkuomba ndi uwani. Akabatungu utsara. Akanoisa mdeni maki. Ano kwa zungusara utuwa gamukombeka, ya turoma kude kudara. Zirugu kwa na papi shosho na ikodi. Ndose mdiri nwetika pa relationship hapa. Kutungo pa mwe ya munu ka, mutozo na kumbiri, kuti 1, 2, 3, ma mixtape chichi. Iwa uone ruti trofi ya obama ya kakadzira ma mixtape wobo kudara. Asa akuna wani runo na kizira na nila DJ no resti kizanga. Antiku uona manji. Iii, ngwari. Kumiri languwa. Ndiko kwa katipote samikana ya kawa ndiza mugura ramaka. Bang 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 bang. Kushingirira kawanu wachitisanisa. Ndiko kwa katinono zagu itamari. Bang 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 bang. Akakurova iwe mudzorere uvise mazino. Ye baba oshomole, urikuimba chii? Hauna kunzozwa ndakuudza here? Iwe ndire kwazwa nyongono yako iyi. Haiona ndifina apa. It's a shubi dubi time. Ndakaboyewa basa papurazi paishanda brazi wangu. Vara munyondo, saga, vara munyondo, vara munyondo, vara munyondo, shisa onege kuchitambu furapano. My way, inga wangu manu makawa manaimi. Saka urukuto fara uchi vara munyondo neku vara usingazeo tumganara rakupi na iwe ingri bedi. Ndakapo kunye pano zuji mwana chakoshi ndakati gore za mwana, wakate tigira chiri, uribe. Ndire ege shangu imi. Dai mwana uyu ari kunzatenga kana mota izvezvi dai uri uri pa number 1 uchiti hey mwana wangu yeye. Iye zvino paita dambudziko manje wakutena blind eye manje. Iwe Ingrid, enda kwa chikombera uko unobvunza kuti mwana wangu ari kupi. Iwe nzira kunogara chomba nyemba njoniziwa bachiri. Unoiziwa wani. Enda kamuwega. Usaninyangudzeba maoshomori. Ndikumbo practice music wangu panapa. Ukutondikanganisa. Ai. Uno practice music yekunoimba kupi kona iwe? Music yako kana shamwari dzako chaidzo adziterere. Kana wakatopa hama dzako chaidzo mabuja aterere zvimusic zvako zvinobohwa izvo. Hande kunotsvaga mwana baba oshomole handisi kuseka apa. Ndikuda aba. Munyuzi wangu wa ndiri kuitewa uka, ifucha mpape ndiri kuto gazira yoi. Ndichatori ratiko jamari bagani. Kwadi tituenda. Ndesano chungwana chako chundoda mashoti kati. Ndewega kwa chitoka chungwana chako chwa sani nangu zeba. Kumushakurefu. Ii, sasakato wama naimi. Rega indi ende ndega shanguini. Debulo pedza. Ukoti chigwewe. Mashurani wayo. Kutuma baby tuwa tutu kisara disala diga. Tuweta kusaiza kapa ya tuchitukeka. Wakazi ungoti waniroga mepo. Wakavuwa pedza. Ukonzikomfa nungu. Asiwe baby, wadondi padora nino mama pae, wadi kutenga masafan. Maya baby, ukona Blacky, ukona mzambiringa, kurada rada kukoi, kurada. But baby, je mtaka waipeza, mtaka. Don't worry baby, nakachenga cha mtaka. Jamanje iwewe ndiwe uripa mpaka. Mande vanga singa mbofaka shugona ish, shinoda susu mayusi ish, shiru changa zino faropa.
Chienda baby kuma 88 anenga adodzoka mukomana wetsvimbo. Habo baby, ndandiwe mabude ndakaenda. Ndikazosvikirwa nadosaitwo zindiri panapa zvakaita zvimwe. Musati maende yenyu assistant ka. Mire ikati mbote mwenye mwenye. Haa, komado ya rima mana. Haa, ndwaeza. Aiwa baba, hapana cha endu wapa. Gare yenyu msachiki. Ko naimas baba, muda ripo yenyu. Ko maozo kanguwa yiko ye mimi. Ndaka zoka manirini. Haa, ndaka teta chando wena. Ndaka shika kavanawe zambara watu bunga sozi unizi nyoroka. Ndaka vandati hapana andi gare. Sikuti paka kwa na afuna inizi maniruka. Ndaka nge ndato yu angu mblanket ndaka rara angu pasofa pana papa. Haa, kukutu kanganu angu kupunza. Ko kwa wese kukujungwe konaka, timi yenyuka mangamambu no mwira mwira. Aiwa mazibaba, haa shamuru kufunga zisirizu, hapana nakanyanya sikere kaku, inzi kaka muzike mazibaba. Haa, sanduru kufunga zisirizu. Hei, kwa sajo sanduru kufunga zisirizu yezu zi, ye? Haa mazijeti, ine ngoti some of the things ka, angambu zinzikisise, izu soka duki doktor kaku, tinamangu maitirati neta juina are so different. Tuenda otu kwa ndaketa na mayu kuka, inye kuti Shut up your mouth, wanzu waka. Ukada kuramba uji umana umana ndo kufara ni mbama izizi. Unota ndizi yeri kwa muru kufanezo makarara mchita. He? He, saka hazimai. Tuezo maru unga kaisi. Ayu wakani mazibaba ndo kumbira wakani mdo ndregerao please please. Andijado zhuite foot. Aka kato maka ndiko kakado ndifurira. Ndika pina munguwa ye kuto yezo wa murumo wangu. Uno shisilewe kuta andite zhu nshwa kado pusa kudare inini. He, inzo unzu shamari. Kaina paini something cha wanga usingaziweka. Rigandi banda garanda kuudza ugare waziva. Inini ndiri mpostora angu kumasoi. Aiho, ipapo handirambe. Asi at the same time ka, ndiri galis. Saka handikurove, handikutuke. Ndikangokuona une mwe mfesi chiteka, unafarara kufa wazi wakuti zangu niweza wafarana. Nekuti diwo mtimu edu ataka zipa kuma galisi woyo. Kuti hati chinja nisiku nima baby kunge hairstyle. Baby kani, usadaro kani. Kane mamepo kamunaka. Kane ngeka domachete. Idondile gerera woka nai baby. Haimi moze mkadomandi ani ye. Kadomandi mama wako wanzu waka. Haa. Hapa maakutundi tirano iza hapa malove beds. Inzwe mtu weka hama love beds. Inina anguka. Handina makani kudanana kwenye. Asi nchimboe kudananira na manji. Ayo ha. Ipopo materasi gei. I just want you to pick your clothes mama imi. Mubwa matakura na nekaduma kenya kama buda monomu. Handidi shimezo nimi. Come on, kasika itoni. Hayo mradio, wanda kusari rashibagi chako ndiani ye, unakwana mradio wanzu waka, tusega yo mbuka, andidu zinzu kwa futi zonzo, toko nurewe kashibagi chako ijo. Oh, wakutura sa unu futi mbamangu munomu. Chiri gakati tangenda kupapane ubiti inka, deni mojiba matakura na zonyina hazimaye wako hafa. Shomole, wajitite seiko, ndaba kwese kwese kwa ndina umbo wana mwanaini. Wajitite sei, ye? Ndakuru ngezebe zangu niende kumusha kwedu ini. Nekutuwa karamba unotuaga mwana wangu. Chomba nyemba njejakati kudini. Ndaka shika asikwa ini. Dora chone mshia njeleri ya ruoneke kutilaka kiwe ilikana otarina. Saka ndito ziwewe ini. Ileka nifu nere sayura wangu hachi mwene ndi vunziri. Pene shaka toruwa nunjuzi noma dirachi na wakazi hai. Hai. Koko kewabere kifurajo. Timo pinda omdeni. Nya mana. Aye wau sachike zvako bebika. Iregedza ndigona kuti ndeita seka pane inonzi muzanzi bhaka iri pa Tanzania apa kwambonzwa nezvairi. Aye wa bebi handisatini, handisana mbobuda muZimbabwe. Ah, saka nzvimbo yauri tsveneka nai bebi. Chinzwa unzweka, ndirakukuendesa out kunze kwenyika waiziya ka. Saka tichatanga ndipa muzanzi bhaka yepa Tanzania apa handitika. Theni kana tobva ipapo tozoenda pa Sandton City kaipa Joseph waiketa. Theni tadaroka topedzisira kanipa Copacabana Beach kare pa Chando po waiziya ka. Hurungwere kangwere emuronyena atirwadziwe katakanomechanisa waiziya. Hembe yacho kapane dzese kwatirwadziwe kaneva. Wow, I can't wait, Shem. Saka nae baby, sayo wakati angu wanisairira kubenziri. Iya, wangu wandipa gunduru sharuma imwana, hehede. Maya baby, nda andisinaka na otombo kupata gavaiwa ya anditika. Urukona iya ya katenge story strategy ya anditurukutona na otibundura kuhiri, raka varato buda ipo paipai.
Yakatobuda ne extra baby. Anditi uri kuona manje takanomechesa kagepu rekuti etsa gado nemunhenga same time waiziya. Takanomechesa gepu rekunyundura muzukuru kuhapana hapana kawaiziya. Dokuti tioneka pedu pai pai. But nai baby, ma doctors anotaura language dzembanje nai. Handidi zvembanje ini. Ipapo ndopauri ronga mudiwa wangu kumechesa magepe ekuchinja masini waiziya. Vanhu vakangojaira kakunzwa madokita achitaura nezvemachlorophine waiketaka nezvemahydrogenika. But this time pakaukachinjaka takamechesa slang kuatirwadziwika pedu pepe waiziya. Okay baby, saka kunze kwenyika tiri kuenda rini? Aiwa baby, ita patient baby wangu waiziya. Chinzwa kanyari pano ka baby ndirauti urove shumba nemupama waiketaka. Saka ndirauti udaisoka. Ndirauti kamari kaukapuwa nadhigolata kaika kwanditika. Kanzunguka kwika kwa ubva wanditengera chi, ubva wanditengera nyama yenguru waiziya. Wanditengera futi magaka mambishi nemapurono waiketaka. Ndirakuona usirias hwakoka. Ipapo manje kana uchinge wadaro aiwa uchaona majikisira ndichakuita mari baby. Iyo mudare boyere ya man. Saka ndazona mfana rafero iriyazika. Mana soka makure kuda machune edu tisipo futi amana. Boyere idokta baby ndoipi koi. Iwe baby wako ndiani? Mazwizino anenge mpiti ukwane wanzwaka. Ish, zvaendwa izvi. Right, baby, ava ndo maparents angu ava. Vabereki, uyu ndiye murora wenyu. Hana zvinotirega ndigarinda nyundura. Timobikirawo nechimoko. Neamana. Mama nababa makasimba here. Ndoda kumbirawo zvemvura ndido kuisirei yekugeza. Ndido tambawo urora uhu asikana. Hehe, deuri. Nai mwari mandisekerei koini. Nai maiwe. Thank you guys for watching. Please subscribe to our YouTube channel. Don't forget to press the notification bell on so that you won't miss the next video. Follow us on our Facebook page, our TikTok, PSTV Entertainment. Guys, kuneve sivani ma business ava vanoda kushambadzirwa. Please advertise with us. Please support us. Tinokubatsirai kuita kuti business renyu rizivikanwe. Ringave business rezvaro tinokubatsirai kurishambadza.